Gafa. Esa. Murise. Andriko. Mukudhanhaira muri kubo masana. Ndriko kumagabo. Ndiko mukudhanhaira muri. Amusiko kuwanika zvekumhanya. Nendiri kubasa uyeza kusanganisa masenzi. Saka competition makainzwa. Iriko. Ndikotanga kuinzwa iwo zvino nemi. Taura tinzwe kumbe ndakuudza iwe chitaura zvawanzwa. Ndatichi. Competition ndiyani nani? Ndiyangu nakuda. Ndiye. Ndiye smart. Ya taura kuti chichi kufana kuitika. Aiwa ndida taura chichi kufana kuitika namboti uchatanga uchida se taura kuti competition yacho ndiye smart chichi kufana kuitika anenge awina ari kupuwa ichi piwa KFC vuendese anenge awina ndikuendesa KFC nechi nechimoko chake munzwa Mr. Gafa handiyo neempresa rako empresa rangu manje riri kubasa manje kuzvito kwakawina toita sei manje yasi competition embatutu ke wese aiwa ambatutu acha yona kuda ndakona munhu ari smart pakati penyu muri tu saka itori competition hombe ubva mukugeza mumba mako maunorara waiziya ndikuya ndichava ndichitora mumba mako ndichava ndichitora kavhidhiyo handi wati mangwana ndichava ndichitora kavhidhiyo ndoya ndikutorai kuseni tona unofanira kunge wakageza futi ka aiwa ndogeza ndiri mutsvuku mumbozvoni rundayelo irineri augeza mundogeza kareji aundioneri emakuseni ndakudai so saka ukuona chiwini here kakombechena unomukunda here mukomana inini kuda ndomukunda inini katemeti ndomukunda nekure nomukunda nekure saka unohwini here competition ndowina mukombe ndakashafa wakashafe so are you ready to go to KFC tomorrow kana wawina the winner ari kuenda KFC norwa 2 pisa waiziya nechimoko chako chimoko ka chidenja ndoda kutora vhidhiyo muriko muchirovachi manje chimoko chiri kugraft chiri kushanda uku kure nemi futi amusadaro boys waiziya saka mudheni muchauya kutsvaka vhidhiyo achinomboona kuti muri smart zvakaita sei hanisiri nichavhota vanhu vachavhota mumacomments vagafa vanongoti gafa vakuda vanongoti kuda waiziya ichokwadi ndozongoya nchikokudza kuti awina ndiani anenge awina musi wacho kana mangwana acho straight to the KFC munorati ma2 pisa waiziya ukuiwela ndiri kuihwela ndinotenda shuwa nhamo ndiyo yandirova iyi competition ndeyangu iyi competition yenyu ndeyangu ini waiziya saka toda vanhu vari smart aiwa ndiri smart kugeza ndogeza everyday sen ndogeza chimbosimbisiwa mumzi wakakuitira maproperty esayasha ndiko ndichida kutosvika chimbosimbisiwo mumzi ndichisimbisawo mumzi mira simbisa ndichisimbisawo mumzi ari kuaustralia vakaitiwawo kuti ndigonawo kupinda mumba ndichirarawo pamubhedha aiwa momzi ndinoti mwari kudai vava nemiwo ikoko vakuedzereiwo pamakatapudza ipapo kuti ndiendiwo kumberi inini momziko zvinonda pari nani life yakukuendeka aiwa life iri kuenda kumberi kumashure ndakabvako zvinhu zviri kuita because mbedha unoona 10 years ka unawo originary ka munyambeni chinhu chiri kuitika manje vamwe vakadzi manje vandinoshanda navo kwanzi gafa ndoda kumbouya kuzorara mumba mako pamubhedha ndakati mubhedha uyu wandinorara unoera from Australia kwete munomu ndauzi mubhedha straight out Australia inotoda munhu anonamata respect aiwa ndinosimbisa vese vanondisimbisawo vese vari kunyika dziri kure kuti kudai mwari vavaitirawo zvakanaka vavagonerewo kune zvavari kudawo yaman
So zvatoda kuita wewe chigadzirira competition. Tomorrow I'm coming Mokusen. Sen. Doro achi? Vidage mdara. Reji resmart. From down to top. Chitangane dressinga. Totazopinda intebe mudeni. Toona kuti mune makacleanwa zvakaita sei. The winner ari kuenda kuKFC nebhebi rake. Waiziya? Mukuiwela? Ndikuiwela. Aiwa inini. Saka be ready for kuda. Ndowina. Ndowina. Nowina ere mdara? Aiwa kuwina ndowina. Nechikonzero chekuti inini ndakashafa mukombe kudhara. Achasatoona. Saka toona saka kuda nchangopa update wakuti zvakamira soso waiziya? Iripo Mr. Gav. Aiwa Boklitso. Sharp.